habi. Ndofunga kuti munditengero rimwe. Tenga rimwe? Ayo sete mafanisi. Kwa yaita sigwa kaipe? Sangweza. Asa kuku rimwe ndere? Saka mutochaenda ngwesera. Anjari munere ndewese. Kungofanana makala chete wandirangu wandiramainini. Vanira mainini baba. Saka rangu amutorizive. Ndinotse indotongofunga kuti ese papa mndako ndo zvandajaizva ndiri kutongofunga yazai kutarisisa kuti amuzive rangu era ayo era kuri kutonetsa ndizozoti iri riri kuright kana riri kuleft but iwe angofanana nehandi yako kungofanana makala chete apo pane wani rangu wani ramainini ini ramainini handisikurise ndo kana rako racho handisikurise ko ramainini ndogurise ndamboona kupa karipfeka ramainini alright imi mandi mukuti amuzive ramainini ko rangu inini mungatadza kuziva rangu but futi rako sicho handisikurise rangu ndeiro rakasakara ndosaka ndikuti right ramainini ndeiro rakareba hani munoona rangu iro ripfupi harina kumbonyanyo harina kumboreba chero sande pamakaenda kuchechi makapfeka magemenzi ani natombozoti ramainini ndo gemenzi riri kuleft rako ndo riri kuright rako ndo rakusakara but pamagemenzi ai unongonosonesa kuchechi kwenye handi magemenzi anosoneswa here unongonosonesa gemenzi rako kunodiwa kamari iwo watindi kuti habi nditengerewo rimwe gemenzi sainda ndakufunga ndonotenga gemenzi kupi ndoenda kuchechi vakati rasta yako taura zvakada gemenzi ndotonzi mbavha kaya kuda kubirwa nechinde kuchechi haritombotengwe saka mungatotadza kuziva rangu kana saizi yangu mungatadza kungoziva rangu andogona kuziva wangu madresi aizve magemenzi enye kuchechi anotondine